Kuchingamza kwa tukita pa tunopa Sly Media TV, pa tunokupa inyai zaka siyana siyana, zinoitika muna raunda matigere, zitandinonze simbarashe shwiza. Nasi ita famba ruende ruedu, teka nanga kwa juru, growth point, pa oribi farm. Apo pande nyaya, ya tatiti donongo zitinzo kutia kamira sei, inoendira nane kuvana, varoro, wale wana madiki. Asi, amai vivana, vanitseka, nikuti vane zvakawanda zvavanoshuvira kuti mwana wavo aite kuti upenyu hwake uenderere mbiri zvakanaka. Regaiti taure navo tivanzo kuti dambudziko ravo riri papi, rakatangira kupi uye nyaya yavo inofamba sei. Tinokugamuchirai muchirongwa amai. Ndinokumbira kuti muzivise vateereri kuti imi ndimi ani uye munogara kupi, mundiudzawo dambudziko renyu ramunaro nasuno. Ndinoitwa Megamu Tendai Charambani. Ndimwana wangu musikana akatorwa nemukomana anonzi Painona. Ane 16 years. Pawakamutora iwo vakati ndamutambira mwana ndinomuda. Wamutambira hapana kana sendi randakawana rawakandipa. Mushure mezvo mwana wagara nemwana wangu angakurova mwana wangu nambuya wake vechitu ame Silvia. Wachirova mwana wangu wachimuti iwo wakatorere chimwana wakatorere chimukwasha wangu. Amwene wacho akazouya kunokumba kwangu wachiti imimi hamuna kudzidza. Zvamusina kudzidza imimi mari yangu hamumboiona. Handisponze mwana. Mwana wangu ane pamiri pe 3 months. Saka inini ndinokumbira rubetsero kuti amai ava vanoita sei mwana wangu ane mimba yavo. Ndikumbira kuti wamutengerewo zvinhu hamuendese kusikero achiri kukurumbidza. Ndinoda kuti mujekese nyaya iyi kubva kwayakatangira kusvika pariri nhasi uno chaitisa kuti mwana wenyu munge munaye pari zvino nzvimbo. Ini ndandisipo ndandiri kumusha. Izvozvo ndo zvandinoda kuti vateereri vanzwe nyaya yachona kuti yakatangira kupi, makazoisvikira yapapi. Ini ndandiri kumusha ndakazosvikira mwana wangu ari pano. Ndichingosvika ndakangonzwa nevanhu vemunharaunda vachiti maita zvakanaka mauya mwana akasina kugara zvakanaka. Ame sidi wairova mwana wangu neuku wangu yake wemukadzi mudiki wairova mwana wangu neuku. Murume achirova mwana wangu neuku. Kusvika mwana angachirutsa yero yega yega. Ari mbasaka ndakashungurudzika ndoshungurudzika seri nemwana wangu mwana wangu achiri mudiki plus mwana wangu ari positive. Ari pamushonga ndoda kuti akurumbidziwe akurumbidzirwe kunotestwa. Murume akamudzwa kuti bvisa pamiri. Saka ndikukumbira rubetsero ndoda kuti mwana wangu achengetwe handina chandinomuchengeta nacho. Ndinokujosai kumashure zvishoma. Ndinokumbira kuti mutaurewo imimi kuti munogara sei, makaroorwa here, mune vana vangani, baba vari vemwana uyu vangave vari kupi panguva dzinedzi? Baba mwana uyu havana. Ini ndakasununguka ndiri ndega mwana wangu, baba wacho wakandiramba. Ndikachengetwa na stepfather wandinawo. Havazvikwanise mari yaunotambira shoma kuti vachengete mwana wangu. Okay, ndanga ndanzwa muchitaura kuti manga muri kumusha. Ndiri kumusha pazvakaitika zvino handisipo ndakatozoita kunzwa nevanhu kuti mwana ari kushupika, ari kungorowa. Asi imi pakugara, manga mugere sei nemwana wenyu nevamwezi? Pakugara ndandigere zvakanaka nemwana wangu. Mwana wangu aisponzwa nemavambo. Anga ari kumavambo, aidzidziswa nemavambo. Anga ava yafomani mwana wangu? Anga ari grade 7. Saka zvinoreva kuti izvi chiitiko chichatoita kuti asaende kuchikoro? Anga atosiya zvake ndikuenda kuchikoro nenyaya yekurwara. Asi kutoti iyo ndokazomuvhiridza wakamutora. Ndakaenda kunomutora mbokwa wakati musiyei. Ndikati mwana anomwa mapiritsi. Wakati aiwa piritsi ndinomupa remanheru ano. Imi mozoya naye mapiritsi ake mangwana. Ndikauya nawo. Paakazorohwa iyeyi nzeve ikabuda ropa auya kumba kuna hwani. Ndikamuti gamwa auya kuno kuzvanze enda uyu. Ndikati iwe tidzokere. Ndopandakanomudzokera ndichimusiya 2 days ndaenda kumusha. Aiyo, inini ndinoona inhau inosuwisa. Imimi semubereki zvaukubatai sei nyaya iyi zvese? Ndirwadza nokuti vari kuda uyu abatwa manhu anje ane 13 years uyu. Wangu womuti havachamuda nokuti ane pamiri. Muri kutaura here kuti mwana wenyu atobva kumurume nekuti kwazororwa umwe ari under age? Ndizvozvo. Nyatsokuchanangura pari kufamba sei apa? Ini ndangandisipo ndakazongonzwa kuti hanzi pane hanzvadzi yake uyu ndianonyatsoziva mukomo mwana wangu mukomana.
E akazomuona mukamusikana aka kachibuda mbwa mukomano. Ndokuti kosano muri kuita sei? Ndive anzozi yangu makaidzora nezuro nhasi mani mwana kutanda eji. Ndozvandakangosvikira ndinyatsoziva kuti zvakafamba sei ndandisipo. Nguva yese aigara nani mwana uyo. Nguva yese aigara neni. Ko pakutizira kwake nekuzodzuka kwake zvakaitika zvakafamba sei pisa. Pakutizira kwake vakamutambira. Vamutambira akazodzoka futi asati apedza mwedzi angadzoka kuno kwatoti amaenda hanzi iende kumba kwemini mabhegi yake ndakatadzokera ndabva ndanomusiya koko akati aiwa ndichatuma sadombo wangu achazouya koko ndichazokudzai achazokudzai mhinduro havana kuzondiudza mhinduro kusvika nanhasi paakatangira nyaya chapo chapo inini handipazive nandiri kumusha ndakazongosvika nchingonzwa nevanhu kuti aiwa mwana angachitambura then imimi samai ndoda kuti vakakutarira ivi mupe yambiro kuvana vadiki nevarume vanoita izvo zvisina kururama izvi ndikumbira kuti mutaure zvimwe uchivapa yambiro nekurudziro yekuti vararame upenyu hwakanaka ndinokurudzira kune vana vadiki kuti vasarorwa revadiki vakure seizvozvi zvari ane HIV positive anenge achida kuchengetedzwa chako chako pane utano kudya chako chaiko izvozvi ndikutoshupika nechekudya kuti mama ndikuda kadhini ndikuda chii handina kana chekumupa ndomufidha nechi iwo akambotorere chimwana wangu akamuvumire chii ane HIV positive wakambomutorere chii ndozvimwe nyanya ndirwadza kasi nemashoko yakanditsuka ndiri pamba pangu ndakagara wakazomunokora tsoka mai vacho vakaisa paheri yemwana ukaenda netsoka yemwana wangu ndozvikuru nyanya ndirwadza kuti pamwe mwana wangu azosununguka zvakanaka ndikutsvaka rubetsero kunokora tsoka kunorevei kwamuri pamwana wangu kunokora tsoka kunoreva kuda kunonogazira koko vakatakura tsoka imwana wangu angatipatsika mwana wangu kuda sokodzoka kutora dhaga racho isa muheti vanhu vachiona vakapaine vanhu ndine vanhu handisiri ndega vanotozvipupura zvese vanotozvipupura uyo musikana aripo anotozvipupura ndandinaye asi imimi samai shuviro yanga iri shuviro yemwana wenyu manga muchida kuti asvike papi nekufunda kwake asvike papi neupenyu hwake inini shuviro yangu yanga iri kuti mwana uyu aenda kumavambo mavambo akati yanga yamuudza kuti ndichakutsvagira basa saka wakabva vamudisipa ndaitochengetwa nemavambo vaimuendesa kuchikoro zvakare vaimuendesa kuchikoro kana mbacho vaitenga mafoni vaimupa vaimutengera saka ichi chiitiko chese ichi chatadzisa kuti mwana dzidzo yake iende mberi watadzisa mwana wangu kuti aende kuchikoro watadzisa mwana wangu zvaanoda aenda kumavambo achipuwa chikafu achiuya achibika zvese achiitirwa nemavambo wamuvhiringidza mavambo ichi ikambani ichi mavambo support group iri anda mabhuku mabhuku vanobatsira nezvimwe zvavanobatsira nazvo vanotibetsera kuchengetedza vana zvakanaka iyo vari pamushonga vachiona kuti vana uri kumwa sei mushonga uri kuvachengeta sei uye vari kurarama sei no zvakanaka mama ndinovimba vazhinji vari kunzwa zvichemo zvenyu neizvo zvamuri kunyunyuta nazvo regai titaurewo nevamwe vane chekutaura panyaya iyi hapana matanho andakatora ndakazosvika ikoko kwamuri kuti ndinzwe kuti zvinofamba sei ndasingamboziva kuti zvomutemo zvinofamba sei asiwo ivavo mukomana uyu akasungwa here nemapurisa kana akasungwa asi achisungirwa iye uyu here kana kuti yeumwe akasungirwa iye mumwe yeuyu havana kumusunga yeuyu akati handi amai vacho akati handisponse nokutoti munoshupika handi kusponsei munoda kudya ndopa ava mari yangu nokutoti ndoda kutotenga loya kuti mwana wangu abude hanzvadzi yake ndiyaita kuti uya mwana wangu asungwe asi tichibva tatokuyambira ipo pano sisu seSly Media TV kuti munenge makasununguka kuno ripota nyaya yenyu kumapurisa nekuti kurorwa kwevana vari pasi pemakore 16 akubvumidzwi nemutemo wemuno munyika manga muchizviziva here ndandichizviziva asi iwo wakati huyai titaurirane mwana ndinogara nai ndinomuchengeta asi ndakazoona kuti hanzi mwana anga akurara panze vachimudzinga vachimutuka
Shakazunyanya ndirwadza manje amai ve musikana akatizira manje manje. Angachida ku 13 years old. Vakamubata mwana wangu ndokumurova kuti wakatorora chini mukosha wangu. Angari mukosha wangu akarorora chini mukosha wangu. Saka ndikubatikana zvokuti. Eh. Tichitarisa imimi chingava chichiri kuitisa kuti kurorwa kwevana vadiki vedu zvikunge kwakanyanya. Isi kuona kwa muri kuita kuti uyane 16 mwana 13 chii chinenge chiitika. Ingori musikanzwa ivana chete. Unomuudza kuti iwe uchirwenda kuchikoro enda kuchikoro uzidze. Eh. Asiwo mune ruzivo here nevamwe vanhu vanomboenda muno muvachi kupaiwo dzidziso pagati pekubata vana vechidiki nekuchengetedza utano wevana vadiki. Ainozvinozva ndinotombonzwa zveutano izvozvo kune vana vadiki nekuchengetedza vana vadiki ndichienda kukliniki kumavambo naye. Eh. Chiita kuti imimi mutaure zviri pamoyo penyu zvamunoda kuti zvingaitika zvinoita kuti imimi mweya wenyu ubve wazorora murege kunge muchifunganya nezvenyaya iyi zvakare muchitaura zvakazara zvinonyatsokunzwika nevatariri vedu. Ini mwoyo wangu kuti ufare ndoda kuti mwana wangu akurumbidze kuenda kuchipatara ane 3 months anodzivirira chiri mudombo zvokuti ini kana senda ndina ndoda kubetserwa kuti mwana wangu wandibetserawo watenge preparation nemwana handizvikwanise mari yatinotambira pano totambira $40 haikwani chii $40 mwezi wese izvo zvitine 3 months satatambira demahenyu zvimwe zvese zviri kutsikwe moyo musasiri kuti vamuchengete kusvika asununguka mwana yeyo eh vamuchengete nokuti ndo akamutambira kana sendera wa wanangondibvira ndipa kana tsvagira kuna wana undipe eh ndizvozvo zvangu. Iko zvinonda gara nemusikana wechidiki Gamuchirai Ben uya nemakore 16 years of age atudzewo zvaiitika muupenyu hwake uye atutaurirewo zvaanofunga kuti anoda kuti upenyu hwake udzokere pawanga huri. Tinogamuchira Gamuchirai pachirongwa chino ichi. Inini ndinga ndichida kuti undibonde sponsor nemari kuti ndiende kuclinic. Zvese zvepreparation zvese ndinoda kuti sponsor plus food dhagero wakanokoninge da kuzoti dhagero rakaenda kupi posi nini hapana chandiri kuziva ndosangana chida kutaura uri kutaura dhagara rakafamba sei dhagara wakauya nemwana wawo kanzvadzi keke mwana wawo mukomana waya nako vati kadando kupi kadando toilet navandaiti na mama vati tora tete wakuende nao kupi kutoilet navandaina nao wavaita china chinoenda vandai bisof wanetsana na mama wanetsana na mama wanetsana na mama udaro vovo bisof vajureji dhagarangu ranga ndapanga ndatsika asi chinai mwana wana ndapisa kudhara wakuya futi wakupopota kuti anzie ndiri kudoo magumbesa mhino zvinoita here kutora magumbesa ine magumbesa ndakatora. Tuda kunzwa kuti iko kuti zvizvosvikapa zvasvikapa zvakambofamba sei gamu munongoita kumuchidimbu tingonzwa kuti chii chakanyanya kuitika chakazoitika kuti unge uri pauri nasi. Inini pandakabva kwaScott baba wachona wainditi ndakapinda bedroom ndakakinura draw remari asi ni bedroom anobvira anopinda posi ndakaswera tiri kubasa ndichitandadza mukomana wawo mukomana ndatiri kubasa ovo nditanzi inini ndapinda bedhuru mwana wandipo pakabva nditienda umba konyu ndabvandaya kunokumba kuti nanhunagara pasina 3 days akabva atera zvikanziye zvikaita babongwa ndizvitedzere da kuti chese tigare tese tatagara tese tatogara tese pamba pedu apa tagara tese pamba pedu apa vazoti adi tinogara kuti tapuwa imba kumadrc ndabvandati oraita taenda nogara tese kumadrc tagara tese pakutanga akandirova achinditanzi soks riri mumba nderani ndikati soks ndiranzvadzi yangu ndabata nzira chinehembe dzandakawacha posi ndakawacha hembe dzemunhu wese kumba abva tanga kundirova ndichienda umba konyu ndipo pandakazorutsa nyongo. Ndipo pandakazotsa nyongo ndabva ndazotorwa naanonzamaisama ndobva inanondidzosera asina kamutanga ndatomboramba ndiwakazondidzosera wandidzosera kudaro pasina kana mazuva avha tanga enda kubasa musi wemanda tanga enda kubasa musi wemanda usiku avha uya tezasadza kwana mhino anenge akauya kuma 8 auya tibva tatomupa chikafu chake vanamupa chikafu chake afa arara ndichibva tese takabva tarara kwandavanamuka panze chienda panze kunoita wedi nandamuka futi ndandienda futi panze futi hanzi aiwe kumukamuka kwakwaita sekwazunyanya ndatorara kwabva kwauyu abva wapina mhino ndofunga kwatipirani here nemusikana wachona here kuti wese chiuswa pasi pedo
What one see? You was the one and no go pin the Shukumbachomonum to Coca saying you go to Buddha Sky for Buddha Munum of Antimira Monarch, Antimira Monarch and the Buddha Muno, and the Garinima Wurimunum, the Panaka Fanas, we are Kuno. But now 3 days in Papa for about 20 scan and 3 feet. Nukuna Gungara Quako, Sene, Serago, Kunogono, Shungur, Shakaku, but I say, she is a Shaitika ish. Nezumas and Zonofu go to Ah, they up and listen a witter ish. Nigada is a shin, the reparer eight. I'm going to go to the house. Mtungo tidi angu ndakaramba angu ndichienda kubasa nganda kumuenda shunga shiri nani. Tanzwa, shaka siyana siyana. Iwewe uchine 16 years unetarisiro yekuenda kumbere nechikoro. Zvingava chii, shimwe zvinhu zvaunoda, kuti ukwanise kuti upenyu wako udzokere pawanga uri. Ndongo kumbira kuti vanhu vandibetsere mhuri yeZimbabwe ndibetsere kubva iwa mai vapenyu vanochona ndibetsere. Takayaka for Funera Magazine, Anima Kore Mangana Fatau, Shikan Tingoya Nayo, Karina Kunu, Papa Taka Fata and Tatanoka, Mamma is a Suakatir. Why didn't the one longer Samajun and Dogan be a major number of Bajuna can be got into Karanai? Why didn't you Karanai Tatu Gara, Shukutu Tatu Pets and Wizzy to Karatis Shakanak? A thin dozo tea, Pongum with the two, Takoti, who manage at Garatinits and Nukun and Gorapa and Zigano to say, Avason drove and I can draw under the Shikan, the Angu Buddha rope. I have Buddha rope and Poman Gonachina Maxin, but my Amaneru, Shikan Ziva and Sukuda Chenumba going in the Vatini, and you don't need a book in the Pericates and Nedo Gupi, the number good of and Pericates of and Sira by Rosa Fatis, given a Shakuno Kundik and given a chicken and at Mamanta, we and the sources and the Rosa, so Shana Mamma. Wa matanga munditi pina makombesi ndada kupinda zvana mama ayo ayatidzogere ko kuno patika dzokera patadzokera zvakanzi mbuwanza zvanzi na iyo manje nasika zvizo kuti aita sei auye ayaina adzingwa nemurume wake zvanzi na ndati imimi musati mamusika zvizo bosi imimi dimato tichi kupuma toti iyo wachaita sei uchasungiwa zvikanzi aizvo ndozvizo kuti ndati uchaita sei uchasungiwa apa mwana uchinanga akawanda nechinja usi achizvinzwa Shana mama Sara, nika tu mudoto murambo Sara, shana mama Sara kuna korkuinde. Nivanda kasu Sara. Wataura kuti wewe po waka tisa uchenda kumurume wa hida kuruwa. Chii chacha mbejika before kutuzo, chika kuruwa dana mama. Wakati shusu, wakati shikira titi ya sebu utaka gara tese pa wakupabasa paki, nipangataka ngu gara jete jete. Okay, mamwe matambudziko awaisangana naye mukugara naye mukomana uyu ndiapi nyatsokudoma zvinhu zvakakushungurudza uchigara naye murume ine ngonditi pamba pao pakasvika shamwari dzake hobha ivandi ndudana nadzo asina sikabude bude panze anditi yevudana nadzo totomuita kana kuti 3 days sikataudzana ndipo patakazoya kunoko taya kunoko Nandaro futi na mbuyo hake wachidiki wanonza mesirifu ya kundikuta ya kundikuta wapwa kundro wakutanzi ye unodana nani anjwazi yangu hapa anjwazi ya ntomo isi ya ntuzindosu nita kudana nani oruma kuru hapa anjwazi ya ntomo isi Parisi nunda kukurukura ni wagare we muno mkomboni so that watu uze oso wanosiva panya ishi Rigaindi taure na amai vandina wapanapa tinzwe kuti wanotukudi Inini makadienyu wenyika ino Zimbabwe
Inini ndinotaura pamusoro pemwanasikana arutaurwa nezvake panguva inopano. Amai vake vanga vane nguva yakareba zve4 months vasipo muno munzvimbo ino, vachigara kumusha kwamutoko. Saka mwana uyu painetsana nemurume waanga amutora, inini ndaidenzwa nababa vacho vepamba pavo, vachinditi endai munondigadzirisira, nokuti mwana uyu aigara achimurova paakaona kuti vamutambira amai acho hapasisina. Zvavairova mwana uyu, ini ndaenda kune murume wacho ndoti, ko mwana uyu uri kuroverei? Obva anditi, hanzi mwana uyu aita zvechikomba. Dani hamuti mwana iye mudikidiki angaita zvechikomba here? Obva ati, mwana iye handichamuda pano. Ndobva ndambosiya ndaedza kugadzirisa mwana iye omboita kunge agara. Pasina svondo ndobva ndazoshedzwa ndakarara makuseni nahanzvadzi yemwana uyu. Ndashedzwa nehanzvadzi yemwana uyu. Akasvika akanditi, mhama ndakudaenzerai kuti muone kuti uyu airoverei uyu. Ndobva ndati aimuroverei, zvikanzi mumba womunhu asi muna Sirivhia wepa next door, kamwe kamwana futi kaanda age. Ndobva ndati wakarimo, zvikanzi andakupa mira. Ndakabva ndabva ndakati, ndoda unoshedza baba wakamwanaka, nokuti baba wakamwanaka vaigara vachishushikana kuti mwana wangu zvaari kuita nemwana uyu, mwana uyu ajaira kuononga vana vevanhu, nokuti haana kutangira pano pashiro kana kwaaigara kwaScott akapa vana vevanhu vana ikoko. Kana kwaivhodhera ari kunzi akapa izvi kune munhu ari kuyamwisa mwana muchechi. Saka mwana uyu ajairira maunderage. Baba vomwana vaenda kanovashedza kwavanga vari kubasa vachibva vauya. Vauya kubva kubasa, baba vomwana havana chimwe chavakakwanisa kutaura. Vakataura kuti nyangu nyaya haiperere pano, kana kubhadharwa handidi, ndiri kuendesa nyaya yangu kupolisi. Zvishuwa vakabata murume iyeyo nehanzvadzi uyu nababa ivavo, vakaendesa mwana iyeyo kupolisi. Vaendesa kupolisi, amwene vake uyu vakazouya panapa vatinoti ndivaamwene. Vakabva vatiyaura kuti uyu havachamuda, vaakuda uika underage. Amai vemukomana vanotsika yekuti mwana wavo akabatwa nevana vadiki, vanotsika yekuda kuti ndinoda kubhadhara, vachikurudzira mwana wavo chikurudziro chokuti aramba achiabhuyisa maunderage. Inini kana pakanzi naamoyo mwana ndiroda kuendesa kumapurisa, ndakazvifarira, nokuti nzvimbo ine mashiro mune vana vakawanda maunderage. Saka aizopesera aabhuyisa vana nenyaya yemabhisikets nemadrinks ndo aipa vana vadiki. Ndozvandinotaura. Saka ndinoda kuti imimi mhuri yeZimbabwe mese makateerera, mubatsire vana vari muno mashiro, vari kuabhuyiswa nemabhisikets nemadhiringi. Handizivi kuti nokuda kwokuti nzvimbo yegross point here kana kuti mutemo wenyika, plus nyaya yegross point, nokuti vana vemuno vazhinji kana iri horidhe vanonozara mumabhoromo. Hapana anokwanisa kukondirora kuti maunderage ngaabude mabhora nenguva. Ndofunga ndozviri kupa kuti vana vemuno vaite zvavari kuita, nokuti vana vazhinji vari kuabhuyiswa maunderage. Ndinoona inyaya inobata mubereki wega wega ane mwana mudiki wechisikana. Imimiwo samai, zvinokubatai sei zviitiko zvakadai munharaunda inoyi? Inini samai zvinondibata, haisi nyore kuti munhu anoabhuyisa mwana kana kuti ane 13 years kana kuti 12 years inini ndoya ndoti ndoda kubhadhara, kureva kuti inini mubereki ndinenge ndichikurudzira kuti mwana wangu zvaari kuita zvakanaka mukati menyika ino. Saka inini ndiri kuda kuti sekutaura kwazvinoitwa nevemutemo, ndiri kuda kuti amai ava vanotofanira kutongwa nemutongo wavo, nokuti munhu wese unonzwa chingomutaura kumubhadhara ye mwana wavo achiabhuyisa nyika yese. Izvozvo vakati inini ndine mari dzangu, vanhu nyika iyi vamukombo nomuno wese vachinzwa, ndine mari dzangu, mwana wangu anonobuda. Kunyange makaramba kutambira mari dzangu vachiudza hamoyo, vakaudza hame vemwana uyu, ini ndine mari dzangu, ndomirirwa nemari dzangu. Zvinova zvinobata seiwo vamwe vanogara muno munharaunda? Tese takabatikana kuti saka vanokurudzira kuti mwana wavo izvozvo vakanobhadhara akabuda, pane paachamira here kuya achiabhuyisa vana, kana kuti anenge achingoti inini ndinobhadharirwa nevabereki vangu? Saka zvinorwadza. Saka venyika pindirai panyaya dzakadai. Aiwa, tinotenda nemuono wenyu nepfungwa dzenyu uye nemashoko enyu amataura ekurudziro uyezve anorayira. Okay. Taitaura mbura kanaka rekusangana nababa veumwe wemusikanawo ane makore 13 akange abatwawo nemukomana uyu. Regai vatiudzewo zvavanofunga panyaya iyi, kuti nyaya yakavabata sei sababa vanyakubereka uye kuti yava papi. Tinokuchingamidzai baba muchirongwa chatiri chino ichi. Ndinokumbira mutipewo nemuchidimbo mazivira munoita nyaya iyi uye kuti iko zvino zvava papi. Ni sekuziva kwandinoita ndekokuti ndandiri kubasa ari manheru. Mwana uyu kumanheru sezvo pabasa patosenza padhuze nepamba akandivigira chikafu. Mwana uyu abva kubasa kwandiri achimbva auya kumba achimbva adhumana nemukomana wacho.
achimba muzvuzvurudza kuenda naye kumba kwake. Achinoita zvaakaita. Mushure mukunge mukomana uyu arova futi mukadzi wake. Achidzinga mukadzi wake achiti ini handichakuda, ndakuda uyu. Zvadaro izvi momhu yepapurazi patinogara yakapindira munyaya iyi. Vakati kwete mukomana totoenda naye kupi? Kukembi. Mukomana uyu anonzi hapa akasike kutanga hapasi panopega pari kuita izvi, ari kungofamba achispoira vana vevanhu. Saka isusu kuno kutashaya kuti toita sei naye mukomana iyeyu nokuspoira kwari kuita vana vedu. Iye zvino mwana wangu aenda kuchikoro, izvozvo hapasisina chikoro apa, patoipapa. Vabereki vacho vakauya vachinditsvaga kumba, vakasvikotora mwana iyeyu vakaenda naye. Vaenda naye vakamuudza zvokunotaura kuti iwewe nyaya iripo unofanira kutaura kuti mukomana wemurume wangu. Baba vako achida kuti tivaone, titaurirane navo, tivape mombe, namai vako tovapa mombe. Ini ndikati hazvigoni, handigoni kuroodza mwana ane 13 years. Kana nyika ichipindira ndiri kuchemawo kunyika pasi rese, ripindire panyaya yemunhu akaita saiyeyu. Ari kufamba achispoira vana vevanhu. Izvo zvinyaya ndakaripota kumapurisa. Nhasi chai ndabva kumapurisa. Mapurisa akati tichakufonerai kuti chiuyai tiende kukoti, mukomana ari murimandi. Ndomari pari zvino. Saka yambiro yangu iri kuti kune vana vese vechidiki vari panzvimbo yandogara ndiri, nyaya idzi vari kudzinzwa, vasatorese dambe, vasatambise upenyu hwavo nenzira yakaita saiyoyi. Iye zvinezvi mukomana uyu iri kubuda kuti ari pamushonga. Mudzimai uyu waakatora ari pamushonga. Inini ndakatofamba ndikaenda kumadhokuta. Zvakanda nadhokuta chirwere chachingoti uchiita basa iroro chombo changobuda nguva iyoyo. Mofanira kuzodzoka nemwana wenyu at the end of June. Onotestwa futi. Zvikanzitengai zvakati ndikateedzera zvavakanditaurira. Anova izvozvo ari kutonwa matablets. Ari kutonwa matablets pari zvino. Ndoaari kunwa. Ini ndiri kurwadziwa. Ndashaiwa kuti ndoenda kupi nenyaya yakaita saiyoyi yokundispoirira mwana. Vabereki vacho voti hanzi tine bhegi remari. Tichaedza kutaura napp kana mapurisa nyaya ife kuifa kwenyu. Ndikati aiwa, kana mati mimi muchaenda kuna pp nemapurisa hazvina kuipa, ini chaitawo kuti ndionane namai purezidendi. Ndinochemawo kwavari nendururani yapinda papurazi pedu patinogara iyi. Ndomashoko andogona kutaurawo. Mwana wenyu mati anga ari kuchikoro, anga kumugredi rechingani uyu? Mwana uyu ari mugredi 5, ndomaanga ari ku St John's Primary School. Ndinoziva sababa munenge mune tarisiro dzakakura dzemwana. Izvi zvatadzisa sei upenyu hwake kuti ufambire mberi kwaunga uchifanira kuenda? Uyu mwana uyu atofa, atourayiwa brain, haasisina upenyu hwakanaka. Zvinoitika kumberi uko kwatichaenda hachazi kuti chii. Pamwe tichaenda kwadhokuta achanobatwa kunze waanacho upenyu hwake, haasisina upenyu hwakanaka. Inewo baba vacho izvozvo ndakatoita kuzara kupererwa. Zvototi ndakanga ndatofunga umwe mweya usina kunaka wokuti ivo baba vacho vemurume wacho iyeye namai vacho kusumudza matsoka dzavo vachinanga kumba kwangu kuti vazonditaura nyaya yakafa yakadaro. Ndakanga ndatozvipira kuti kana jere racho neniwo ndichapinda mujere. Nokuti mwana wangu atofa, atourayiwa upenyu hwake hwese. Pari zvino joini waona manager vanhu vavakuru venzvimbo ino yatiri nhasi kwaBhora kuti vatiudzewo kuti sevatungamiriri venzvimbo ndeapi matanho avari kutora panyaya idzi dziri kuitika muarea mavo mavagere. Tinokuchingamidzai uye ibvai mataurira vateereri zvimwe zvezvimwe zvamuri kuita kugadzirisa nyaya idzi. Ndoti magadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Ndini mukuru anotungamira vanhu vagere muno mukomboni yepaoribi farm. Zviri kuitika dambudziko raakuitika vabereki taakurudza vana vari vadiki. Saka matanho isusu kana taona zvakadaro tinoisa nhau yedu kuporisi.
ndo mafambira tata nyaya mafambira tata ni nyaya dzipi idzo dzedzo bozi underage inoti netsei iwe mbereki wakada mari inosungisa iwe mbereki tagati chokurudza ndo vana vadiki avarorwe ndo chokwadi chochocho ko iyo nyaya iyi yatafambira iyi imimi semutungamiriri munoiona wose and yave papi semaziro enyu semukuru wenzvimbo maziro andirikuitawo nyaya iyi muchidimbo kune mukomana anga akarora musikana wake varorana nemusikana wavo vanga vagere asi nemataura munongozova mukukura muchidimbo mukukuro pane musikana anokurowa nemukomana wake kuyo mumwana ngasina mukomana wake vakadzoka vachitino vari ku mumwanditorera but vese tichiona isusu underage asi takambogara pasi nemukomana tikatsura takati dai mukomana zvauri kuita izvi imhosva but haana kuda kuteerera takamutsura mune zvakanaka haana kuda kuteerera kusvika kutaura kwatikuita kunoko ari mumaoko memapurisa asi tamutsura before kuti izvi zvisiyana nazvo tatangoti iko zvino mupewo yambiro kune vakakutarirai ruzhinji rweZimbabwe maererano nekugara zvakanaka uye nekuchengetedza mitemo yakaita seiyi yevana yekudanana nevana vadiki yambiro ndiyekuti kuvakomana uko ndokurudzirwa kuvakomana mwana kana achikura asati abva zera ukatamba nemwana iyeye zveshuwa hapana kudzoka mashure ijeri riri pachena iyambiro vasikanawo yambiro musatambe nevakomana usati wabva zera ndo chokwadi chochocho because ijeri munokwanisa kusungwa umese ehe mutemo haudi wenyika inoyi munhu anofanira kuti ororwa ane 18 years zvichienda mberi ndo yambiro yandinopa kuvaruzhinji veZimbabwe ndiyo kanyaya yatanga tinayo nhasi uno pano pa SlyMedia TV muri kuinzwa kuti vane dambudziko rekuti vana vadiki vakuda kupinda muwanano asi amai vatataura navo vari kuchema nekuti vane rakajeka ravanotarisira kumwana wavo uyezve vanotarisira utano hwakanaka vanotarisira kuti mwana wavo akurewo achizviitira izvo zvaanofanira kunge achizviitira semunhu semwana wavo asi zvisinei hazvo muparo wezvimhosva ari mumaoko emapurisa vari kufungidzira kuti zvinogona kufamba zvakanaka zvichidaro asi kurudziro inopiwa nevanhu vese inoti mwana ari pasi pemakore e18 haarodzwi uyezve imhosva semazuva ese tinokurudzirai kuti musubscribe mulike mufollowe channel yedu yeSlyMedia TV Digital Sly Media TV building bridges. This is your Budaba TV, Hakudi Masifi, Sly Media TV, and this sport and dream city in the zone and up a news in Daka Wandra name of Yuzi, Sly Media TV, Mandi change your Angma dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision yema ghetto youth, kuchinja life yema ghetto youth, kutipa nzira sema ghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka, Sly, oh yeah, Sly Media.